Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya pachannel ino, please subscribe, mhuri yeZimbabwe. Uyezve kana wagara wakasubscribe, please like and share this video, mhuri yeZimbabwe. Nhasi ndakuigirai nyaya iri kunzwisa tsitsi, nyaya iri kusiririsa, nyaya yakaitika kuZengeza. Murume wamuri kuona ari pavhidhiyo redu iri akazvisungirira mushure mekunge atorerwa mukadzi namadzibaba naprophet. Prophet ava vari kunzi vaisimbouya kumba kwemurume uyu vachiita maprayers, vachinamatira mhuri iyi, asi murume uyu akazoshamisika achiona mukadzi atorwa naprophet ava. Mhuri yeZimbabwe, inyaya iri kunzwisa tsitsi. Mukadzi wacho ndiwamuri kuona ari pavhidhiyo iyi. Saka zviri kunzi murume uyu nekufamba kwenguva akabata foni yemukadzi wake ndokuona mune mamessages airatidza kuti madzibaba vaiita bonde nemukadzi wake, uyezve vakange vachitoronga kutorendera mukadzi wake, kutotora mukadzi vomurendera. Mune Zimbabwe, nyaya iyi inyaya iri kurwadza. Murume uyu ari kunzi paakaona mamessages aya, akamashandisa mamessages aya, ndokumashandisa seevidence, akaratidza hanzvadzi yemukadzi uyu wamuri kuona ari apa. Saka mhuri yeZimbabwe, zviri kunzi murume uyu paakaenda achinoratidza mamessages aya kuhama dzemukadzi, mukadzi akabva atiza kwakunyora tsamba achiti ndaenda kumurume wake uyu. Ngatikuverengerei tsamba yakanyora mhuri yeZimbabwe. Tsamba yaonekwa iri pamwe chete nesuicide note yanga iri paside pemurume wamuri kuona uyu. Mhuri yeZimbabwe, tsamba yanga yakanyorwa yakanzi, "Sorry hako nekukutadzira mwana wekwareva sei. Ndaona kuti handingarambe ndiri mumba mako ndichikupa mutoro. Ndiregererewo chokwadi, kutadza ndakatadza chokwadi. Zvino mukabva mandiita sekunge ndakauraya munhu kudaro. Zvinhu zvako ndasiyira Nati. Kana kwandiri zvanaka, ndichauya ndichitora mwana wangu." Ndiyo tsamba yanga yakanyorwa nemukadzi wamuri kuona apa, achinyorera murume wake uyo waanga ahurira. Mhuri yeZimbabwe, nyaya inorwadza. Pari kunzi zvisati zvaitika izvi, mukadzi nemurume wamuri kuona vari ipapapa vanga vachangobva kushayikirwa nemwana wavo, mwana wavo musikana. Vava ne2 months vashayikirwa nemwana wavo musikana. After that, mukadzi kwakumuhurira namadzibaba. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iri kurwadza. Saka zviri kunzi ndizvo zvasvika pakuita kuti murume uyu asvike pakuzvisungirira. Mhuri yeZimbabwe, pane tsamba yasiya yanyorwa nemurume uyu, yanga yakanyorwa yakanzi, "Uchengete mwana Mainati, wandirwadzisa kusvika pekupedzisira. Hembe yangu yekubasa yawatora uchienda nayo, uchazvionawo zvako. Ndaenda kuna Nenyasha, sara zvako naKnowledge wako." Mhuri yeZimbabwe, nyaya inyaya iri kurwadza. Nenyasha uyu ndofunga ndiwo mwana wacho anga akashayika 2 months before paitika nyaya iyi. Mhuri yeZimbabwe, nyaya inorwadza, nyaya iri kusiririsa.